nyaya wangaitipire Pamusoro changamire. Ndakwirirawo dare murume wangu uyu kuti andipe zvinhu zvangu zvaainazvo. isusu tinoda specific to the point. Zvinhu zvake zvese miri wake wese ndewaini kuti mukadzi murume Ane property yangu yaainayo. property Fridge ndingangoti ndine bepa rezvinhu zvacho kuti ndinge ndichiramba ndichizvitaura. makarambana Kunista takasiyana. makazodzokerana makadzokerana Hongu changamire takadzokerana but tazoseparana futi. pamapanana gupuro kuti Kupura tinobva takapanana. saka pamuda kuti ndiita sei ndikupe muri paseparation ndokuwanisa izvinhu Zvinhu izvi pamusoro changamire. Ndakangoti zvinhu zvandakwirira murume ndezvekuti panguva yandakabva mumusha mavo ndakabva nekuda kunyembereka. Saka ndakazoshanda zvinhu izvi ndiri mumusha medu. Murume akazodzoka akati inini mukadzi wangu ndakafunga kuti udzoke kumba tigare tiri pamwe chete ndinozoti zvinhu zvinowanika ndakakukanganisira sori. Saka mushure mekunge murume wangu adzoka ndopandikati alosiye zvinhu zvase zviri pabepa ipapo. Ndichizoshanda mushure menge ndashanda ndiri ndega. Alright, yatikubvunze wazvinzwa innocent pamusoro changamire ndofunga chekutanga chinobvira pakuti ine mudzimai wangu nofunga takagara kwe3 years tiri pamba funga 2 and some months tiri pamba tisina mbereko. Vatezvara wangu wakauya pamba wakasvika wakati ndakangoshamisika. Vatezvara wangu wangouya pamba wakauya wakati ndakuya kuzotora mwana wangu nekuda kuti mwana wangu ndawembereko yaita sei iri kunetsa. Asi ndandiri mukwashanga akatororo anotozikanwa kuti ndandirimo mumusha. Ndokubva kukaita mukadzi wangu achienda kumba kwavo. Zvadaro ndakanomuteera ndofunga papera mazuva maviri ndakanomuteera ndikanosvika ndichida kunonzwisisa kuti chingava chiri chii changa chasakisa kuti mukadzi wangu anga achitorwa. Ndofunga takasvika tikanokurukura zvikanzi aiwa hama dzako nekuti dzaiti iwe urichi dzaiti ini ndiri ngomwa mukadzi wangu ndiaidaro. Yayo ndoda kuti ndinatso zvinhu zvavakasenza vari vega zvakazoita sei ngozi nyaya dzakawanda. Alright. Pazvinhu zvaari kutaura zvechokwadi fridge ndofunga taida kuita business. Pandakadzokera kwaari chinangwa changa chiri chekuti tishande tiri pamwe chete sevanhu vanga vari pamwe chete nekuda kuti tandisina kuita sei tandisina kumbenge tarambana. Ini ndakatoita kuti ndidzokere kwaari nepamusana pekuti mukadzi wangu ndaimuda. Ndokusaka ndakaenda kwaari kusvika andipa tatora fridge. Ndofunga fridge taida kunoti tinge chinoita business. Achibva tatakura fridge tichienda naye kumhondoro because ndokwandogara. Taida kuti tinge tichinoita business. Taida kuita solar system because ndane masolar nemabhatiri zvatada kuti tinge tichibatsirika. Varikubvunzwa nyaya yekuti zvoni zvinhu zvakwirwa nemukadzi izvo ndozvirikutaurwa kuti zvoni izvo zviri kudunazvo here zvirikufamba free. Alright, regai pamusoro changamire. Fridge iripo nepampamu yaari kutaura nezvake iripo. Ndofunga ndo zvinhu zvandingati ndo zvinhu zvake zvandiinazvo. Zvimwe zvacho munoona zvazvoita inini zvimwe zvacho handina chandiri kuziva asi zvinhu zvandiri kuziva ndizvo zvandiri kuziva kune fridge kune pampamu yake. Fridge taida kuita business. Pampamu ndakatoitora mushure mekunge taitoshanda mari kuti iye anga achidya achiwanawo mari iwe. Ende fridge kutoitora kwandakaita ndakatonozonoitora nekuti yanga iri kushopu kwayanga iri kushopu kwekwe munhu muridzi weshopu akazoti ona taida kurenda. Saka munhu wataida kurenda akazoti ona ini mudziyo wenyu ukaramba uri mushopu mangu hazvichaite. Ndopakanzi namai vangu ichienda unoita sei unoitora uye nayo izosuwa inofunga iri mudhani mamai vangu. Pandakangosvika ndikaita aiwa hatina kuitenga tiri pamwe chete. Zvingani zvakatengwa nemudzimai achidzoka kwauri zvauri kuziva iwewe? Ini ndinofunga chaakandipa ifridge nepampamu chete. Kuzvinodetsera nditaripe iwe musikana wati kuno zvinhu zvako zvakasiya kumurume zvakashanda lero ari kuti kuno zvinhu tu utaurire zvakanaka iwewe. Pamusoro changamire ndingangoti baba havadzoka kuti mukadzi wangu dzoka kumba bva ndati nini zvikanzi handigone kumaninja zvebusiness ndine business rangu zvakanzi handigone kumaneja business rako zvinhu zvako zvakashanda zvega izvi uri pano ndandafunga ndinokuvhurira shopu
asi pashopu apa indokwandokwasa kunge tichina tiri pamwe chete ndakatewa pana chakaipa zvikanzi asi hakuna firiji ndakatewa firiji inini handine imwe magetsi andishandisa ndiri kwachakonda zvikanzi chiregedza ndinotora firiji iyoyo ndinokutsvagira pekuti tichirenda tichishanda tiri pamwe chete nyaya yataurwa pazvanzomuri zvataura mazvirwere zvaabereka zvakafiriji zvinhu zvakundiwedzera ipamusoro pezvaataura pamusoro changamiri hazvisi true nda kutati zvimwe zvacho kune firiji nepampam yangu nyowani pakaenda pampam chinoshanda ndakati nepampam yangu ndofana kuti nditenge generator nepampam yangu nyowani sezvo iyi ndakupa iri nyowani ndisiti kushanda kuya kuti inenge yakutofa zvakanzeva pana chakaipa pampam shure mangoenda kunoshanda kumaini kwawo handina sendi randakawana firiji iri kumaini kwawo handina ina nhasi iri kumusha kwawo amai hamusi kupindira mubvunzo tati munobvumirana here nezvataurwa nomurume wenyu kuti kuno zvinhu tu zvamakaenda nazvo nini zvisina kutengwa nouyu hatina kuti chii makazopiwa chii kuti makapiwa gogo budai mumirire mwana wenyu hakuna zvinhu tu budai firiji pampamu namba 3 kune chifu generator nemafureti nemari rega tikuverengere msikana ungatipesedzere nguva yedu panapa pane fridge unoiziva here fridge ndoiziva pampam ndoiziva generator handiriziva aurizivi ngandipa midziyo makangopotsi madiki iyo ipoto yangu akapa tsano vaishanda kumaizii chokwadi ndoiziva unoiziva ngaiendi maplates acho plate ndoiziva wakaendesa ngani ndakaendesa maplates 2 aiwa mupenga beseni ndakaendesa 1 pane kamwe titi for tati kanenge chida kuitirana kasingana musaweste mari muchibhadhara $30 kudaro zvinhu zvese chitengwa ne$30 don't waste time isu tine zvimwe yosisika iyo alright chigubhu zviriko ada spoon yeuden utenda here iwo ita yes hongu changamiri koiwawirire kudare kumpaka kusemishine aiwa dai yanga ndiudza ka ndaingompa mari yakashandisa kwanzadzi yake $200 handisi yange iri yesisi pamusoro changamira nzodzi yangu yakashanda pachigurupu chavo ikanzi anofanira kubhadhara pamwedzi haisi yako iyo haisi yako anokubenazo muchuda murume ramai inini murume handichade changamira ane imwe mari yati mari yangu 50 plus 30 plus 50 plus 30 inobva $80 yemaschool fees yemwana ndewani iya nzodzi yangu yandaendesa kuchikoro mushure mekuramba nokunge kwaita vabereki vangu mari makaipa murume uyu yeme ndakaipa murume uyu mamuchigara mese pando panga adzoka pachine poti mamuchigara mese here yeme ndanditi tese my expenses mvura 60 chikafu 30 diesel 40 izvokumainizvo mazino 60 mari yese tutoyese baita $250 unoziva handiziva yaunoziva ndei yandoziva inini ndiri kuziva fridge ndiri kuziva pampamu yake nemaplates aataura nezvawo izvozvo ndomupa maplates aisa amupa ndomupa maplates aatombobudisa kana mari inozoka $20 nekuti spoon chainoita 50 cents ndasinzochangamira wangu mari $200 hauna chikwere chake che200 handina une chikwere chasano ndonga vazouya vachida mari yavo zvadaro une mari yake inoita $80 yeschool fees yemwana handizivi auizivi nekuda kuti mari ndakamupa pandakatoenda ndichinoshandisa pampamuyo ndo mari yacho yandaishandira ndikatomupa mari yacho akatotira kumaini ndikatomupa mari yacho pamusoro changamira ndakatanga kutuma mwana kuti ende unopiwa mari akarwisiwa mushure mange anopiwa mari iyoyo ndikazoenda inini ndikanyimiwa ndina mari andikapiwa mwana wacho ndikazokwereta mari kune munin'ina wangu kuti ndikumbira ndipe mari ndiendese mwana wacho anobhadhara school fees aizva kuhere chaus baba vanomupa mari unompa $80 unovapa sei wabvuma kuti ndinovapa iwa ngenge uchita aiwa munoona handigoni kuti ndinge ndichipikisa zvatauro nedare ichokwadi alright my expenses ekushanda
Haana expense rakaisa. Hapana yakaisa. Ichokwadi. Paunoziva mari. Paunoziva haangazvishawo mushana. Haana expense rakaisa pamaini. Wezi takatotakura chiguruguru ndikanochirana ndiri ndega. Hapana expense rakaisa. Makamupa mari. Payment changamire ndakatotanga kutosponza chigurupu chichitanga kuenda pamaini kuti uyati ndine marounds andiri kukanda mukadzi wangu saka pansani ndane mari iwe zoita business unofanira kungochiendesa mari pandinopiwa ndozokujegera ndopandabudisa mari yese ndichiendesa zvinhu zvanaka ane mari ndopaakandiharasa kumaini chibva ndasiya ipapo ndikafonera atezvara ndikavati ini ndafunga kuenda kudare nenyaya iyi vakandeva me musaendi tikapedza kunyika matengi mopiwa zvinhu zvenyu zvese handina chandakapiwa svika 12 dzakwana kana chandakapiwa kuti ndizosvika paka yakokupiwa havana kuuya kwauya amweni kwauya amweni wamunhu wauya atezvara munoizera nyaya aiwa totora nyaya yemari hapana munoziva asi mudzese vakaramba nazo hazvina basa havana kurambana nokuti havana kufanira kurohoroka wangu akangoya kutakurwa tiendwa naye kurambana havana zvisaka mwana wangu akateera akateera izvozvo saka akateera pakazoripanana majena remapapamubatena robert akateera kuzira hana kurambana saka chinotanga kakurambana tisati tataura zvese zvatiri kutaura imimi gupura havana rakamboiswa asina muzvatange takapanana saka pamvuraiti mufanira kupiwa $80 semwana wechikoro nemaplesi mufanira kupiwa friji iwewe oendesa friji nepamba pamusoro kichangamiro chandokumbirawo ndechekuti mukuona inini ndanjikumbira kuti kana iye achinga ine mari moti mukuona izvezvo handinana kwandiri kushanda saka ndotokumbirawo kuti iye kana zvichigona inini ndakashandisawo mari pakutakura friji ndichienda naye iye ngaachitorawo friji ochidzokera naye kukumbira handi ndomutendera motora friji nepamba maitandisa unayo iripo nomba generator handisi kuroona poza hanganyepe kana zvinhu zvese angachibvuma amai rega ndichikupindura amai maona zvinhu zvese nyaya yenyika it's a small issue zvimwe zvese maita muri mumwoyo tiri kutongokudzorerei kuti mufana uyu asare murugare hozi ndaona tundwa ndokuona mukadzi akunyora spoon mupe zvinhu zvake saka inini ndiri mambo ndo ndaona kuti kana uyu achireva spoon ko kana ndisipo anoitirwa noise munoona kanhu kaikai kanounganidza uchi but kari kadikidiki makaziya kanonzi kachi kanotopuwa ukura nyuchi kani kana kupinda muzere nyuchi ndongoti mwoyo vaenda saka indenda kuita zvinhu izvo zvipere ndofunga mazuva zvandotaura uyu pa$250 iwe partners mairana business iwe nemudzimai wako apa ndaona hangu akakuleta kuti ndakasponza yeye hazvina kuipa iwe unomupa 125 mazuva zvandotaura chimboteerera kana 125 ilosi yako iye 125 ndeyake saka unomupa just 125 plus $80 mumafriji mupe zvimwe zvese zvirapa ine mufana ndiri nani mbobuswa kudare ndinongozviunganidza kana ipapa ndakatombomuudza ndikati ukona wakasununguka kuti uite sei uye uzotora asi kuti iye ndogara mumondoro enonompa haya mota unodzorera zvinhu zvacho unotora zvinhu zvako wazvidzwa mari ndiri kuona mufana kuti handisi kushanda chokwadi ndakatobva kune accident zvekuti papa nditone problem yemutsipa because mutsipa wangu wakachikoka kaswere tichindobva aiwa ichokwadi handina kuramba ndomupai mani kuti apa chake munhu anomhanya mani amama unotengesa zvimbudzi zvenyu zvitatu kubhadhara chikwereti $80 plus 125 mazvidi wamai nefriji nepampamu nemaplesi enyu ese torai tapedza pamusoro changamiro wangu tisati tapedza handi mudzimai wangu ati haka ina achandi aisi nyaya yanhasi alright iwewe nokwirwa dare kasi uyu mukadzi wako ukamubata nechikomba izvozvi uya naye pamusoro changamiro wangu kuti pamashure apa chakaita kuti inini ndizenge ndisingamuteeri ine kuti mukadzi wangu ndakatanga kumubata ari pafoni achitaura nemunhu waaitaura naye aisi nyaya mire munzwe pane nyaya yangu changamiro alright ndazvinzwa hangu sunganosaina mende kumba kati munokwira dare
kana usisade mbuya mugara ipapo tonyaya ulavunza ipo yekuti tisati tikugara tese unokwira dani abati wadzukisa amusugara mese kasi mukadzi murume une boyfriend itoimisa unaye anayo Changamire asi kuti akuda kuramba nekuti chiendai kudzimba dzenyu iyo ibata mukadzi wakumunenai ibata wakumunenai